Manzwisisa? Imvani mumbe ngani ripo pano manje chitange drama asi mbabvisa tsitsi pomwe. Nhau iri pana panogona kuita kunge drama but inonzwisa tsitsi. Zvinchitika. Zvinoitika zvinhu izvozvo. Pakukwatama. Pakurarama. Mumvesesa? Manzwisisa? Mukuona mwana? Mukuona mwana uyu? Ifiti mwe. Muroyi mwana uyu. Unzvona lani? Unozviona sei? Ifiti. Muroyi. Iwe. Musikana. Kudauraya nangasi. Vantu vadauraya iwewe. Vanhu vakauraya vakawanda sei? 12. 12. 12. Apa. Apa. Kuda ndichite danurero. Apa uda kuti sekuru vakubatsire sei? Chekuti chii? Uda kuti sekuru vakuite vakubatsire sei? Uchiri Zvipere. kuzvida? Utano uramba ufitiwe? Hanzi wakuzviramba zvinakidze. Eya zvinakidza. Baba wacho pomwe. Baba wacho. Ifiti pomwe. Muroyi futi. Mukuzviona nani? Mukuzviona sei? Iwe kuzviona nani iwe? Iwe kuzviona sei? Uyu Uyu muzukuru wangu. Isatanist. Isatanist iri pari. Ana maringi. Ana maringi. Zvinhu zvacho ufiti. Zvinhu zveuroyi zvacho. Anazvo. Anazvo. Reva tibve musikana weka. Taura tinzwe iwewe kuti kana wakuda kubva panapa unofamba sei? Chero imba yakavharwa madhoo. Ndongoti ndida kuenda kuNigeria ndotosvika. Unongochienda pai? Tinotora mishonga ndindatumwa pamwe nemapasta. Mapasta pamwe? Echechi. Echechi. Kuungana madhara vachita tani? Ko baba unoita sei? Paunovaona. Anoshiya nyama nekupa ndopa. Muchechi. Ukuzviona tani? Mukuzviona sei? Mwei Mwana uyu Africa do Sul ari kuSouth Africa adabuda pamedia pomwe akambobuda pamedia mwana uyu. Achitsvaga munhu anokwanisa kuzvigadzirisa izvi. Achitsvaga munhu anokwanisa kuzvigadzirisa izvi. Apa nkani yese satanism basi. Asi nhau yese satanism. Unongomva kuti mazi. Unongonzwa kuti kumvura ndokwatosangana. Kumazi. Kumvura. Kumazi. Kumvura. Isatanist basi. Isatanist chete. Kumazi muchita tani wewe? Kumvura munenge muchiitei? Kumvura tinoenda unotora mushonga. Bwino. Nekunobika. Kabikwa koko. Eh. Kuna queen. Eh. Navani po? Nani futi? Achi. Eh, kuna queen. Kune njuzu, nyoka, vanhu vanogara ikoko vanenge vatora njuzu. Vanenge vakupa vamwe mushonga. Kona unobaya muti uchita tani wewe? Kana uda kuuraya munhu munomuuraya sei? Nabamukuru vangu vanodzipa vomba vabaya. Ko rumbe ari kupi nai? Indwani. Muchita tani? Relative. Vaita sei? Indongoisa chimushonga chete munobva. Bwino mamankwala chaya. Mishonga bata to. Toti mishonga. Undichita tani kana ubaya muti? Munoita sei? Vamukuru vangu vanodziva kudai. Vomba vabaya munhu nestadi kudai. Indo handatendedza chinhu chino kana ndasiya. Abanda maseka. Bwino. Yangana unozvitisirizimu vanhu vacho kunaka manje. Vasikana vanonaka here? Ha? Hanzi vanonaka here vasikana? Yangana iwe tuzembo kochanje mbitisirizimu chimbotenga vanhu vananakisa manje. Rumbi, sei vachida vasikana vakanaka usatanism? Satanism inoda vasikana vakanaka nekuti inoattracta vanhu. Munhu wese anoda chinhu chakanaka. Saka vanoumba nekugadzira skin kuti basa ravo riendere mberi nesatanism. Iyo chituzambo? Chitudzawo. Kusati kuna kuputa manje. Kune chihure chiriko kusatanism. Maiputa aiputa unaputa kumbana ita chokuputa. Vanhu vairara vese paukama hwavo zvainga zvakamira sei? Ndianani? Hanzvadzi nehanzvadzi, mukoma wa tete vangu nayu inini vandosiya kuti mumwe ndinotopinda pasi ndotora chimudzi. Pasi pei? Pasi pemvura. Okay. But ndotora chimudzi kana mavhu votswanye tswanye mumvuri yangu naivo yekutanga kuitana. Apa iwewe. Apa iwewe. Mama aikumenya. Mai vaikurova. Mumusi udabuda mumui. Musi wakarara wakangobuda mumba. Wapita pansi. Wabva wabuda pansi. Udabuda ukasutulwa kuti pakona. Wakadzoka usina kupfeka. Dhoo rakavharwa ngochibva ku. Kusi. Dzanga nguva ziponi zose. Dzanga dziri nguvai? Ma12. Dzeusiku. Saka kumazi kuchache kuchitika nkhani yakumazi. Saka kumvura chii chinenge chimboitika kana masvika? Kumvura. Ah. Waneta. Ndinotora mushonga. Ava vanoenda kumvura vanenge vachiita zvekurariswa nevakadzi. Dhedhi wako. Ndizvo. Ndari kubvunza senior. Iwe senior tuze ndutaura hakuna maone. Aunyepero. Asi kunyemba. Hakuna chadidi. Eh, aitozvitaura kuti dhedhi vangu vanorara nevakadzi 20 35 pavaiuya aitotaura vakadzi vemuvillage, asi mai vaanyanya kutaura maiboka, mai vanonzi maiboka, vanonzi maiani maiboka, asi mazita avo vanonzi maiani vekuwedu uku. Ivo mai vaitoti handibve pano. Umwe musi ndobva vadai so, tarara, mwana atorara, takatorara, ndobva atanga kuti, "Dhedhi, mama, dhedhi akuenda nepahwindo." Saka takaona hwindo ranga atovhurwa dai so, asi baba vai ndakatopepwa vakadaiwo, vakabudisa ruoko vakidaiwo. Ndikati, "Muda kuenda kupi?" Ndobva ndavabata ruoko, ma vadzikisa ruoko. Kazi baba kwanondinakira ishandiwana kupi? Eh, iwe senza. Namaumbe. Setsani pang'ono munyamara. Mukaseka zvishomo monyarara monzwa. Ndakukudzani kana satanism. Ndakukudzai nhau yesatanism. Zvimare zvosatanism. Kuti zvipere zvesatanism. Kupupura chadidi. Kutaura chokwadi. Kunyara hapana atadzara ingoseka basi panyamara. Kunyara kana kupana tezvera wako ingoseka ungonyarara. Mandazesa. Manzwisisa. Ufindu mabana nechadidi. Uroyi unotopera nechokwadi. Kumbesana. Manzwisisa. Usatani upera nechadidi. Satani unopera nechokwadi. Reka areurure. Regai areurure mwana. Uyu adapomborana mnapashi ule mkuru wa satanism. Uyu akarara nemukuru wesatanism. Rumbi akaja DJ ukamarondera. Rumbi uyu akaja mukomana ainzi DJ akanetsa. Apa ifefi DJ akuramba kuti nkhani mudachita ye ndamva ya dzamara so much chindipagarani. Wanzwisisa? Hanzi DJ ari kutaura kuti aiwa, nawe makaita yeye, aiwa, yaita zvakanaka, saka chibhadharai. Afana kupagara. Kuti zvinhu zvaenda pachena because awa akuchifanira kuchibhadhara. Kuripa. Kuripa ngozi. Kuuraya. Wakamuita. Nkhani yakubaya. Nawe kuuraya. Relative. Taura tinzwe. Ondinaitaura. Bwino. Ndobva baba vacho tatapuwa munamato kuchechi, wanga waisa muchuno, ndobva baba vacho varara, varara, ndobva wangomuka uchiti, "Aiwe, makumbo angu!" Vakutochema makumbo, vakutokambaira vachibva pamubhedha vachichema, vachikambaira. Ndobva ndati, "Ko maita sei? Tira munamato wekuchechi, muita semuzori." Auya abva atoseka, zvikanzi, "Hamuzivi kuti dhedhi nhasi vanga vachiita vakadzi vaone makumbo here? Vachiti kubva umu kusvika uku ndokuri kurwadza." Zvikanzi, "Imimi makangwarisa, mama, ndimakaenda nadhedhi kuchechi ava, bva wapuwa munamato, saka hazvichashandi, vakuita nemakumbo aya. Saka makumbo aya ndo ari kuvarwadza, vanga vachishandisa nhasi." Vakachema kusvika kuchena kuti mbu, vachingoti makumbo akubva umu kusvika uku. Iye ndopakazotaura kuti vanga vachiita vakadzi vaone makumbo. Bwino. Iwe relative. Dai wacho. Baba. Ichokwadi chiri kutaura mai, hapana pandopokana napo. Chinondirwadza kuti ndinoshandiswa kuenda kumakuva zvandirisingazivi. Chinondinetsa, mwana wangu yaanotaura kuti anondiona, but ini handimuoni, zvotondinetsa. Anotaura kuti, "Dhedhi, ndakasvika muriko." Iye anondiona, but ini handikwanisi kuita se zvinotondirwadzawo pamwoyo kuti upenyu rudzii, hama dzako dzosvika kushandisa kusvika pakuendi. Hakuna zvakadaro pakurarama. Mune muchishandiswa sechidzoi. Sechidzoi. Bwino. Atetsana ngabwere timbe vafara. Tezvara varipo. Bwino, bwera. Unotitana nkhani. Munoti kudii nenhau iyi, baba? Chekutanga, ndanga ndichida kutenda sekuru. Bwino. Handina hangu chandinacho. Bwino. Panapa ndaona parikubikwa sadza. Bwino. Ndakumbira kuti ndikaenda kumusha kwangu chanotiwo homwe dzangu kana ngoro 3. Bwino. Mhuri youya Bwino. pana sekuru Bwino. nobikirwa chikafu. Bwino. Ndazvipira ndega Bwino. nekuti basa randaitirwa nasekuru handirikona. Ngavandisunungure, ngavandisunungure. Ndinotenda sekuru. Bwino ndapo. Bwera mtsikana uya mafara. Ndeyatidze mtsikana. Inini inini ndoda kuti sekuru, sekunzwa kwandakanga ndaita musi wokutanga wokunzi endai kwasekuru Kanengo naKingston Mapupu, iye akatifambisa mukoma wavava, takafamba 50 kilometers kudzoka kuinda taakudzoka, mota yakangofamba seyanga ichinzi iri kufa, yakangofamba ikasvikozotisiya pamusuwo pedu, iye achizviziva hake kuti ndiye ari kuita chii, ari kuita izvi. Sekuru, inini ndiri kutoda kuti munhu uyu, ivo vana vakuwasha vangu ava vari vatatu, vakuwasha vairi varume nemukuwashakadzi vari vatatu, vauye pano vagoburitsa zvinhu zvavo zvese zvavakashandisa vachishandisa mwana womwana wangu. Mwana wangu uyu ane vana 7, uyu two vakafa, zvekutora kuti matwins waya akangoti uyu achifa apa, uyu achifa apa, kureva kuti ndopavakatanga kudii kushandisa vasati vabata mwana upi uyu. Handina kana sekuru kana chigubhu cheweti chandakapuhwa kwachizondo. Mwana wangu aine vana 7 uyu, handina kana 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 sendi reburi, handina. Asi nhasi vari kuwana chidzoi chemwana wangu ini chekushandisa, nekuti wangu mwana ndakaita wekusvina pabvi, vavo vana ndova vakaita vekuita 9 months dzakakwana. Ndinoda kuti vagouya pano, vauye pano vaburitse zvinhu zvavo zvese negarwe ravakatasvisa mwana uyu vachienda kunouraya vachiita kuti South Africa, ndinotorida. Asi mugumo wazvo sekuru, ndoda kungokutendai kuti ndoda kuti nyaya iyi ngaiende kwekupedzisira uko. Inini handiite zvekuti ndinoitwa zvemushonga, handizvigoni. Ini ndinongomira semurume, ndinomira, ndinomira semurume. Ndoda kuzviona izvo, ndichamira. Apa apa nyamani mumve. Tererai munzwe. Nchitekerera kumberi. Basa richiri kuenda kumberi. Mambezesa. Manzwisisa ka? Ndine mafara, ndine mafara mang'onong'ono. Ndine mafara zvandoda kuti ndimbotaura nemazukuru zvidiki diki. Ana mukuru mati tapata lero. Nhasi tavabata. Mambezesa. Wese anatumira kobiri wese. Pane vazukuru vaitumira mari panhamba dzevanhu ivavo. Ana Mutulisi. Ana Mutulisi. Mukwaziva? Mukwaziva. Akatumira kobiri popale. Vanhu vaitumira mari achinzi ndeisekuru. Mubwere maoko pano. Muye mangwana panapa vanhu vacho vanongo apa. Mambezesa. Manzwisisa. Bwino. Minyambiro.